kidzi dzinenge dzichiruma alright. Alright, saka muri kuona manje pamenepo ndatora manje mwana uya manje ndamuti iwe handisi baba wako inini, andikuona unondirovesa na baba wako wakanzwa kuti iwe uchinditi baba. Oya anditi mudhara, maswera sei mudhara, maswera sei, ndikati aiwa sandizo nondiurayisa. Ani maona mfana weya apa pamenepo hachateereri baba, ani mukuona asikuteerera. Okay mukoma wangu, saka kumaguma zvakazoita sei? Aiwa mukuona nditsanangure, mira nditsanangure. Okay, tsanangura izve. Ndipei mwaka nenguwa nditsanangure. Alright. Nemaona saka uyu mwana uya manje zvaakaita, mwana abva ati hanzi ndiri mudhara wake, ndamutsura aramba kuteerera paya, zvikanzi aunzwe chimanje izvi tiri ma2K ichi amunozwa achitaura, zvikanzi iwe ini manyanya kumbezesa manje kati iwe zvinhu zvaunotaura izvi unondiurayisa. Ane maona saka ndaida kumutsiudza mwana uyu plus neighbor wangu manje aiti chi mwana ari kunetsa, ndikati ndoita sei ndimubatsire. Ani maona saka zvandakaita ndakatora demo saka ndatora demo ndikati neighbor ari kuti mwana uyu anogara achifamba anofambisa ari kuhamba basa atiti maona. Ndakatora demo kadiki kakadai, ndabva ndamutema umu, ndakatema mapisi 3 chete. Makamutema pai mukoma wangu? Kutangira apa mumavi ndamutema 1 piece 2 piece 3 piece, anditi maona makumbo ose, ani maona mambesesa. Okay, zvova zvaita sei? Saka ndamutema paya mwana uya ndikati solution number 1 ndakuna. Saka pakutaura manje ndabva ndadonhedzera plastic mukuona, ndadonhedzera plastic muromo, ndamudonhedzera muromo apa ndandakamusunga manje kuti asati noise asacheme. Alright. Andimaona saka ndamudonhedzera plastic muromo, ananauka wasotoka muromo wabva, handiti maona. Ndikati solution number 2. Saka mukuona ndakaita chinhu chakanaka kuti mwana manje haachagoni kutaura, handimaona, sinzi muromo wabva narurimi rwabva mambesesa. Saka haachagoni kutaura, haachagoni kufamba, handimaona. Saka which means haachabvi pamba, akugara ari pamba, handiti maona. Akugara aripo pamuzi, haachabvi pamuzi, akugara achiteerera vabereki pamuzi, haachakwanisi kutaura, haachakwanisi kufamba, handiti maona. Saka baba wake wauya manje namai wake wasvika paya, ini ndazama kuvatsanangurira, ndatadza kumubvisisa paya, ndavaudza aiwa ndakubatsirani wedwe kuti mwana uyu arigedze zvaangachiita misikanzwa yose, handiti maona. Ndaita zino mazviro kwazvo kuti mwana akwanise kugara ari pamba asataure, maona. Paya ndipo vakatozodedza mapurisa, ndatoona mapurisa asvika paya, vakutonditi ndakunzwa zvanzi iwe uri notoriasi, ndikati handizi notoriasi, ndinonzi ndingondifandisira zvikanza uri notoriasi, handiti maona. Ndikati handidzi notoriasi, ndikuona sandisirai, nemukuona pane nyaya. Saka ipapo manje hatina kuzonzwisisana, maona, ini handinyatsogoni kutaura shona, maona. Ndikuzama kutaurira mapurisa kuti aiwa mapurisa nyaya yafamba so vanga vachichema namwana. Saka ndati ndipasei nemwana ndimudzidzise kuti anoteerera vabereki njani panyumba, maona. Saka that's why ndapisa muromo na plastiki, ndambura makumbo kutangira kumavi, handiti maona. Saka paya ndatosungwa, ndauya kuno kuchigurupi, vabva vanditi iwewe imedha kozi mwana uya akazoshaya, hanzi akaita marwadzo akawanda ere apa ashaya paya, handiti maona. Saka kushaya kwaita mwana, inini zvikanzi iwe hauchakwanisa kuti tikuti attempted murder kozi mwana azoshaya, saka iwewe takukuchaja namurder. Paya ndachajwa namurder naMajor Street, ndikanzi Major Street ati une 18 years but takukupasani, takukubvisira -4 dzakumvesesa. Ndabviserwa 4 dzakumvesesa paya, saka 18 - 4 dzakumvesesa ndasara na 14.
saka marimwe zuro ndapasa bandipasa dzimwe 4 dzemuntu wandakauraya uyu wandakadai wamakabaya neforoko alright. ndokunge ndiri pano nhasi. Asi imi mukufunga kuti imune mhosva here, mukuti zvakanaka here zvamakaita izvozvo naye mukoma wangu? Sisi wangu apa ndakaona kuti pakafamba mweya tsvina, handina mhosva handina, nekuti mukatozvitarisisa mukazvicherechedza chaizvo munotoona kuti ndanga ndichida kubatsira. Handiti muona kuti mwana waneighbor asi kuteerera, ari kutaurisa, ari kutsiurwa, ari kuti ari kuramba achitaura. Handiti maona, saka ndatirega ndimupise muromo iwoyo naplastiki. Ari maona haatsva muromo naplastiki. Imi mungati kutobatsira here muchitouraya mwana kwamakaita ikoko? Aiwa, handina kuuraya mwana akazofa. Mwana chakazouraya mwana marwadzo ndiwo akazouraya mwana. Inini ndakamutema makumbo, ndabvisa makumbo chete. Saka handina kuuraya mwana. Ini ndakadisciplina, ndakamupa disciplina mwana, ndamudisciplina mwana kuti aterere. Maona aterere, ndipo nga pane shungu dzangu kuti mwana aterere panyumba, aterere vabereki vake chani pamuzi pamene. Alright, saka imi mukufunga kuti muchabuda here mujeri muno mune mhosva yamakapara? Mhosva ihuruka yamakapara naye mukoma wangu, saka imi mukufunga kuti mungabude munomu here? 18 years 18 years manje 18 years zinopera manje zinopera manje 18 years. Pamuri papa mune makore mangani? Kozi hapa inini 72. Saka mukuita zvekutama ne 18 years anti? Saka 18 ndenge ndina 90. Saka kungoti makore angu pamwe ndazowanza kozi ndanyatsoziva makore angu, ndanga ndisina birth certificate, hatina birth certificate Malawi. Maona tangouzwa makore tinoona 2 years wakazvarwa gore ranura lawiza, gore ramashanga, gore ramatsa. Saka muona makore chaiwo ndinganyeba ipapo, handikwazi kutaurira chaizvo kuti siri kufamba wani. Zvakaoma chokwadi. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe mazvinzwira mukoma, tina mukoma mudhikoni Sansirai vataura nyaya yavo pano vachitiwo vakamedha mwana, asi vari kuzviti havana mhosva nekuti vaizama kubatsira. Zvakaoma ruzhinji rweZimbabwe.